Yeah. Skrbas. Keywords done the beat is a homicide, nigga. Beats by out of class. Slout. Let's go. Keywords made another one. Bicha que o ex chega ganduga chukita ga gutumuka tumuka garwa simuka saicha kusumudza kuseka seka kaswa garu one ma drug chivarovera easy nast skirre basa this year kugaira kuvaisa mariki tima bas do garbagi ona ndatozvigona ku my national is flow diri chi ghost hari batke move is my time to groove if it's lose ningwa to lose mu must twist mu ne ma rules number 1 akuna munhu zopa number 2 sanyanye kupusa number 3 sazungovengedzera dini ndikuvura ombe zvamwari mumwe munhu ndomuteja ma one ashika run for your life ne kuti paipa pandatigara wasimuka sacha kusimudza ichi chingoma chikuvhura mariti izvi I know it skirire basa I own it paipa ukandiona ndabata bandi ndenda kurova chiya chidanzi chakaipa chakaipa paipa pandati paipa dini kukonzera noise dini ndikuvapa choice dini ndikuvaisa pa pause dini ndikuvaita ma twist dini ndikuvatsika kuvara go spin ndakapika ndisikumira pa ma robots ndinona mataja bless the pattern and I press the button you know the rest rasta dipeo pet ndombo screen andova ndadzichinja class dzaimbo dofora pa dzakugona ango ma good excellent dzapinda mu high grade taidzi rova kutande kuma mande dzaipera nema boots unga vande dzatirova tara ma facts in I'm blessed from head to toe that's a fact a pun a chuck a cloud that's a fact I'm trying to make ends meet that's a fact you lying up in the machine that's a fact misere dambo irakidza ndiri mu yes and that's a fact uta my youth main 80 state guru mukuru hande totora mari ndikuda yakudau ndikunda yakudau ndikunda yakudau what do you expect when they expect a chita zvinhu zvake vandishedza cause they need it the specialist are come here pipe hachisati chapera si pipe hachisati chapera si pipe muri nyoka muri vipe hachisati chapera si pipe ziva tkunu tkwako ndambusia vachitaura but today ndakabuka ndimi type dzakatukwa tuhuku tkuku chengetwa kuzofida rimwe mero one day ukutikwe beteu sanskete upotato ufeteu risadza deteu chimbopora kunyatso chikora wanda why wakadofora wenyanya kukopera manja I'm like zimsek handidaro if you try it examu watofoira ano munhu wese anorasika patsvaga nzira yako usarasikire kwandiri please manyanya kuweita saka ndati ndimbopaika tip RIP to my one and only sister kundi script